nyika yose iri kupemberera patoona kuti aiwa vakomana opposition vari mainly aligned aiwa naadvocate Nelson Chamisa vanouya vachifara pamusoro patoona kuti Amos Chibaya anopiwa bail kunyange zvake aiwa achipiwa macharges kuti abhadhare bail panhau inozikanwa nyika yose kuti akanga ari innocent. Sana pena mashoko anobuda nyika panapa tiona vanhu vachifara ndoti subscribe like turn on the bell icon. Mumwe wake wamuziva kuti vanofamba vari vaviri aiwa vachibetsera kuti vangaisa sei change munyika yeZimbabwe. Osita Losiziwa anouya pahendo pake opposita Amos Chibaya wamuri kuona uyo achinyora achiti Honorable Chibaya has been granted $500 bail. Thank you fellow compatriots for the solid support and solidarity with Honorable Chibaya during his illegal detention. The fight is on. Don't anachiti the fight is on achiti aiwa kunyange zvake apiwa bail tiona kuti mukomana aiwa anobuda musungwa panapa anoendera mberi achiti the fight is still on. Noda toona kuti vakomana vana Jameson Timber vachiri vakabatwa ne regime, vamwe 66 vakasara vachiri kutambudzika vachirimo musungwa. Nyika yose inobatikana aiwa nokepsha kwakaitiwa kwanokepsha over Ebrai kunyange zvavo vasina mhosva vakomana vachitya vachiti aiwa vada kukonzeresa chaos kana maprotest but the SADC summit yadaitwa muna August. Mashoko atoona kuti panguva ino vanofara nekureleasiwa kwavanoona kuti aiwa maefforts avanoisa vachizama kuti vakomana vari musungwa vareleasiwa ari kushanda. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu musaona subscribe or like turn on the bell icon.